wakandivhurira chibhegi chacho, musoro wacho akabvaenda pasaidhi, matumbu akabuda kunze dembuka. Saka ivo chakaita kuti after mataura kuti uyu ndiye princess, tamuziya nezvaakapfeka, tamuziya nekagunwe kataimuseka, tamuziva nechakati, chakaita kuti varambe kuti vakupei bhodhi chii. Vakauraya vacho vakauya they confirm. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Nhasi uno mustudio tina Nomsa Sibanda. Uyo pese patinomuona anenge aine shamwari yake Mary. Munhu akamira naye panguva yakaoma achiri kungomira naye. Just to give you background ya Nomsa Sibanda. Nomsa Sibanda ndiye mai vaBaby Princess. Makore maviri apfuura Baby Princess akarasikirwa neupenyu pamaoko amai guru vake vanova mukoma wa Nomsa. Uye mwana wake musikana akazoonekwa zvakare kuti akanga akarohwa akatombogara muchipatara. Nhasi uno iye zvinezvi kutaura kwatikuita kunoku, murume wemukoma waNomsa ari muchitokisi, mukoma waNomsa ari muchitokisi. Vakatongwa nenyaya yekushungurudza mwana, mukoma waNomsa akapuwa 2 years. Asi nyaya yekuuraya kwavakaita princess haisati yatotangwa, inova nyaya yaita kuti nhasi vasvike panapa. Makadini henyu asikana? My princess, mukatitsanangurirewo here kuti iye zvinoizvi maapapi, nekuti patakapedzisira kutaura nemi taitaura nyaya yekuti mwana haasati avigwa. Iye zvinoizvi zvaapapi, chii chakamisa kuti mwana avigwe? Chikamisa mwana kuti avigwe maDNA. But results emaDNA yakazobuda, but akabuda achiti mwana zongo. Mwana manzi abuda ari mukomana. Zvichifamba saizvozvo isu kuziva kuti princess musikana, princess paaonekwa akashayika, shamwari yenyu yakatoenda ikasvikoona bhodhi yaprincess vakakonfema kuti uyu ndiye princess. Mary, pawakaenda uchinoona mwana weshamwari yako, chii chakaita kuti unyazoziva kuti uyu mwana waNomsa? Like hembe dzanga akapfeka, plus zvagara munhu kana bosi mwana wake angangori mwana wangu since achikura, saka unotongoziva kuti ndiye, even appearance. Plus pane chigunwe changa chataimuseka nacho chiri kugumbo chataigara chimiti chafa nechababa wacho. Saka ndo chinhu chakatakatanga kutononotisa tichimuti tichange tatarisa before zvimwe zvese. Kazhinji kacho kana munhu ashayikwa panoita postmortem. Baby Princess akaitwa postmortem here? Akaitwa. Akanzi afa nei? Akaitwa direct anga tikapinda achiitwa postmortem. Vakati ari kufanira haina kupedzwa ipapo, so vavati inouya ichipedziswa maxen because ainzi ari kufanira kuendeswa ma-x-ray and so forth. And after that hatina kana chimwe chinhu chatikanzwa from there. Even ma-results we don't know ma-results emwana until now kuti chii chakaitika and chii zvikuitika. Muri kubvunza ma-results vari kuti kudii? Patikabvunza doctor vacho ma-results vakati they are private and confidential, achataurwa kukoti. Kukoti pane zenge patanga kutaurwa nyaya yemedha yasungirwa baba mukuru nemukoma. Munhu wese tinoziva kuti kana munhu washayikirwa, ukashayikirwa mazuva iyaya unenge uchichema mudikani wako, ukazoona kuti ararapa, unowana closure yekuziva kuti ndaradzika mwana. Iye zvinoizvi 2 years dzapfuura Nomsa, 2 years dzapfuura. Mwana ari kupi kutaura kwatiri kuita kunoku? Mutumbi wemwana uri kupi? Uchiri mumochari. Ivo ndo vari kukuudza here kuti mutumbi uchiri mumochari? Munoziva sei kuti uchiriko kumochari? Ndakaenda ndikanoona mochari, ndakumbira kuti ndombura kuona bhodhi yemwana wangu tichiri mumochari here, then obva wandiratidza bhodhi yake, but
zvayave hazvichaiti. Kana muchiti zvayave hazvichaiti yasei semunhu achiri mumochari? Wakandivhurira chibhegi chacho, musoro wacho akabvaenda pasaidhi, matumbu akabuda kunze dembuka. Zvinhu zvauri kutaura zvinhu zvinovhundutsa. Musoro kutoenda pasaidhi kuratidza kuti hausisiri pane mutumbi. Ivo vakati chii? Nekuti tinoziva kuti iwo paukatanga kuona mwana mutumbi wako inge wakaita sei? That's all right, zvese zvangu zviri panzvimbo. But obvious like semwana aibviswa anga ane shamu dzekurohwa, but hapana chinhu changa chakabva pane chimwe. And secondly, paakazoitwa postmortem vaicheka vachifura vachitarisa, but still hapana change chakabva pane chimwe. Saka even me I was surprised paakanditi musoro wangu uri pawo wega. Saka handisi kuzivawo no, I'm shocked to hear that kuti musoro wakazobva sei pabhodhi yemwana. Nomsa, wakakwanisa here kuvabvunza kuti chii chiri kuitika pamutumbi wemwana, ko musoro unobva sei pamutumbi? Wakakwanisa kuvabvunza izvozvo here kuti uri kungoshamiswa kuti chii chiri kuitika pamutumbi wemwana wangu? Ndakavabvunza kuti why bhodhi yake yaita so was patikamboenda kuchipatara neGreat Hope, vanga vakumbira kuti tiumbire kubaya inonzi injection yekuti bhodhi yemwana irambe yakaoma, then vabva varamba. Saka ndikazovabvunza kuti why bhodhi yake yadai so, zvikanzi mufiriji mato urimo munototonhora. Ko kana muchitonhora unogoshata sei? Handitozivi bosa bhodhi yacho haichatoita. Zvokuti wakatadza kutoziva kuti ndiye mwana wako here? Kana kuti wakakwanisa kuona kuti ndiye baby princess asi state yaari haisweta? Zvinhu zvanga akapfekedzwa zvacho zviri pasaidhi. Dumbu ndoma ndataura kuti matumbu akabuda panze akadimbuka. Angora. Wakaenda nani? Because zvinhu zvauri kutaura zvinhu zvinotyisa kuti munhu aone. Musi wawakaenda wakanga uinani? Ndakaenda ndega. Ngatidzokere bheki kunyaya yemadNA. Vari kukuudzai kuti DNA yabuda ndiye mwana mukomana. Iyo bhodhi inonzi iriko kuparire Nyatwa. Ko chiri kuvatadzisa kunge unotora DNA pabhodhi yemwana wauri kutaura kuti uyu ndiye wangu chii? Hatizoti chii chokutadzisa. Chiro pakaya bhodhi yacho tikatoona kuti bhodhi pozi takakumbira kuti tiumbire kuti muvhurewo. Tikaona kuti mwana musikana, but ndasvika DNA yabuda kunzi mwana mukomana. And obviously anobva abuda achiti asi mwana wako nekuti iwe wako musikana. Saka iye zvino izvi what's the way forward? Muri kuvabvunza kuti muda kuti tiite sei here? Vari kuti kudii? Tanga tisati tavabvunza because we were planning kuti kana tikabva panapa kana tikabva muno mutaundi toenda kuchipatara, because uyo angati ufanira kunoona princess. Saka tandapulana kuti tikabva panapa toenda kuchipatara kwacho, then tononzwa kuti vari kuda kuti tiite sei. Pandakambopedzisira kutaura nemi maitaura nyaya yekunzi hameno vanhu vekunasti ndo vari kuita zvemadNA ndo, saka ndo the same people here vari kuti ivo madNA ataburitsa ndeye mwana mukomana. Ko vaigotora sei pamwana mukomana? Vari kuti mistake yavakaita kuti vasvike pakunotora DNA yemwana mukomana chii? Apa we don't know kuti problem ndeye vanhu vekunasti here kana kuti problem ndeye munhu akatora masempo, because iyo chava obvious kungoburitsa results ezvinhu zvinenge zvakauya. Saka apa isu hatichazive kuti chii chikuitika. Zvinhu zviri kuitwa after makore mangani mwana shaika? 2. Masamples avari kutora chii? Inini masempo andakaona avakatora, vakazotora ropa mai vacho nemwana, but kumwana vakatora vacheka dumbu here, vakatora kamwe kakanyama pamwana nesimba. And you knew kuti vatora pana princess? Yeah, because pakaitwa postmortem ndandirimo mukati.
masamples DNA vakatora muriko here, akatorwa nani uye pamwana vakatora chii? Ndozvauta zvindo zvavakatora kuti vakatora pana princess asi zvoenda zvaakunobuda zvichinzi ndezvemwana mukomana. Because pana princess pavaitocheka vachidi pakabva patonzi parudiwa masempo ekuti anoitwa DNA because vaitanzi sezvo iye afa ropa harichashandi, saka vakati tofanira kutora zvinhu zvekuti zvinoitwa masempo ikokoko namai vacho. Chaita kuti zvinhu zvitore nguva yakareba kudai so chii? Vari kuexplain here kuti chii chaita kuti zvinhu zvibva zvatora 2 years yekungotora maDNA? Pakuexplaina isusu takatanga tichibvunza kumaside vanhu vehomicide vachingotiti takamirirawo maDNA. Okay, fatazotora itokumbiro kuita sei kuviga mwana kana kuti otiudza kuti chichi kunonodza. Fatanzi tiyozoita meeting nevanhu vekupare fataenda ofuchi taida kubvunza kuti chiri kunonodza chacho chii, chakamisa chacho chii, because pakamboita ekwareo yekuti vanhu vekuhomicide vaiti there was no need for maDNA. Why doctor anyora kuti ari kuda mai maDNA, although we don't know kuti iye akazviitirei, but still takuita follow up yekuti tibvunze kuti why zvinhu zvacho zviri kunonoka. Iye aingoti vanhu vacho kunasita ari kuti mishonga here, pane mushonga wapera uri kushayikwa. Last time patikazoita meeting naye, I think that's the last time yatikazonyatsonzwa tikagara naye tichimubvunza kuti why ari kunonoka maDNA afa atitinyore affidavit rekuti atirilisire mwana tinoviga, but still takanyora affidavit racho hapana zvazvikashanda kana feedback yekuti tinzwe kuti why affidavit racho risina kushanda kana chii. I don't know up to now. Saka isu hatichatozivewo kuti chii chikuitika, zviri kuitika, varuda kuti tiite sei, because hakuna chinhu chinorwadza kana chinobhohwa chekuti you know exactly kuti mwana wangu akashayika and the way yaakashayika nayo. Opedza modhilewa for 2 years, you are living a life, yes, but which life are you living uchizoti mwana wangu ari mumochari haana paakaradzikwa? Kunyanya iye zvine state yauri kuti wakanosvika mwana ari nomsa, wakufunga kuti saka vachazondipa mwana aita sei kuti ndivige? Iye zvinezvi kana zvambotora 2 years pobuda maresults achiti vatora emwana mukomana, wamuzotomboziva kuti mwana wani. Saka what's the way forward? Vari kudii? Vachaendere kunotora futi pana princess here kuti maresults achabude kuti DNA iyi mwana wako zveshuwa here? Ndozvavari kutaurira kuti vachatora futi. Vari kuti kudii? Havasati ndiudzondifonera and even vakati vada kutora futi isusu we are not sure futi kuti is it going to take long or what, because okay vakati vada kutora zvoita futi 2 years here dzavakamboita before. Takangomirira mwana ari mochari, tichazomupiwa aita sei? Because apa tichaziva kuti 2 years idzodzo dzanziri 2 years sei dzekunonoka kubuda kwemaresults. Yes, of course nhasi anogona kuti titore masemba princess wacho nauyu wacho, handiti it's fine, then it will take how long futi vasina kurilisa mwana. Nyaya yekukoti pachazotanga kutongwa nyaya yemedha yababa mukuru nasisi wako, zvichada futi here zvinhu zvamuri kufambira zvemaresults eDNA nepostmortem nechichi? Vakati zvodiwa, zvichireva kuti kana kuri kuti hazvina kuitwa zvichaafekta futi nyaya iyi paitenda mukoti. Iko zvino izvi ivo vari kuti kudii? Mati havasati vataura nemi, saka mamirira kuti vataure nemi vakudze kuti vachazoita sei futi pamberi? Hatichatozivi kuti toita sei, ndochokwadi. Hatichatozivi kuti tovamirira here, todii, hatichazivi. Tototsvagawo hamena anoda kutipawo advice kuti todii, hatizivi. Notisa tega hatichaziva toita sei. Pamunenge muchifamba apa muri kuenda kupi? Muri kupinda nzvimbo dzipi dzavanosvika vachikuudzai zvavari kukuudzai izvi? Kuchipatara here? Muri kuenda kumaCID here? Mune maofisi amakanzi ava ndo vamuri kuonana navo here? Muri zvifambisa sei? Tine kumaCID
kwatinopota uchivhunza mafeedback ekuti zviri kunzi chii ndovatovhunza. Kuchipatara kwacho taimboenda kune vepublic relations ndovatikamboenda tikanovhunza. Iko zvino izvi kuri kuti manzi henyu torai mwana munoviga, mungada here kunoviga pasina hombowo kana chokwadi chiri kubuda sezviri kuitika izvinezvi apa kuti DNA iri kuti zvataburitsa hasi mwana wako postmortem yacho hamuna kuudzwa kunzi mwana afa nei, mungada here kuenda kunoradzika baby princess? Nditatoziva ari zvinototipembe bhodhi yedu tinototemberadzike yedu bhozi bhodhi yake ichaita. But for side rekunzi tizive kuti akafa nei, izvozvo handiti zvagara vakatozvitarisa kare. Saka it's just a report yekuti kana yakanyorwa vakatonyora kare kana vachiziva vari kuziva kare. Then paDNA isusu to our side hatina DNA post takazisa kuti mwana wedu, handizive kusaidi kwavo ivo sezvo ichazongoshanda mukoti and so forth, but isusu we are willing to take mwana. Chinenge chakunetsa manje zvinezvi kana vakati hasi mwana wenyu vanenge vasisakupei kana kuti vari kuti hasi wenyu? Afasi masimples avakatestesa ndoasiriwa simwana ndewe because mwana vanogoti hasiri iye ari mochari vakauraya vacho vakauya they confirm. Imimi pavairegera kukupai mwana kuti munoviga vaiti chikonzero ndechekuti kudii? Tichidaona ndewedere zvichida kuti iye zvinezvi nebarisautsa auya yaka ari kuti mwana hasi wako vachakunyimai futi bhodhi kavachiti achachinyima vachiti hasi but wedu wacho arimo, saka zvoitwa sei? Masiyaidhi ari kuti kudii pabuda marisautsa imi muri kuti ndikuda kuradzika mwana wangu azorore, DNA iri kuyachiti aiwa mwana hasi wako, vari kuti kudii? Satatora nawo nekuti siu kuti upiwe bhodhi vachada kana kuri kuti vachanotanga futi kutora mamwe masamples ipapo obuda achiti zveshuwa uyu ndiye princess, ando zvavari kuda. Ngandikutorei kumashure, munhu wese panoshaika munhu vanokuti identify kuti hama yako here. Hatina patakambonzwa kunzi vanhu vadziita DNA kuti mwana wako here kana waita positive identification kuti uyu mwana wangu uyu. Saka ivo chakaita kuti after mataura kuti uyu ndiye princess, tamuziya nezvaakapfeka, tamuziya nekagunwe kataimuseka, tamuziva nechakati, chakaita kuti varambe kuti vakupei bhodhi chii? Hachizive. Because even vanhu vacheko homicide vakatocomplainawo nazvo. Akaramba ndiani kuti mutore bhodhi ikwanise kunovigwa? Ndidoctor. Iye zvinezvi doctor aripi izvozvizvi as we speak? Makambomuona here? Makambotaura naye? Ari kuti taura naye patikapedzisira kutaura naye ndo pacho pataimubvunza nyaya yemadNA. Zvaizvezvi hatisati taura naye kuti tizivewo kuti chii chikuitika, hatisati. Nomsa iye zvinezvi sisi vakatongwa nenyaya yekushungurudza mwana, vakapiwa makore mangani? Apiwa 2 years. Pamusoro pekushungurudza mwana mupenyu uzvo. Uchiona mutongo iwowo nezvakasanganikwa nazvo nemwana wako unoona sei? Mutongo wakapiwa ushoma bhozi akanyanya kushungurudza mwanangu zvisingaiti bhozi mwana zvaitaura nemutongo wakapiwa zvienderana. Pane mukana here wekuita appeal kuti muti isu hatisi kufara nemutongo wakapiwa muno? Vakati hanzi mutongo wapiwa 2 years hatina zvatakakwanisa kuita bhozi state ndiyo yatonga yati apiwa 2 years. Zvichireva kuti iye zvino izvi semunhu atopiwa mutongo wake akutokwanisa kushanyirika kujeri. Mukoma wako wakamboona mukana wekuendako here? Handango yacho. Iye atongwa kana pese paitongwa paiuya kudare redzimhosva pane paakamboedzawo kutaura newe here semunena wake? Ndizo ndetanga arundishotesa sikatomuteera tichida kutaura naye andotiza nekuti pane pamwe pekuti unenge uchiti ndiwane closure ndibvunze kuti ko zvakafamba sei, chii chachaitika kuti mwana wamai vangu
asvike pakuita zvinhu zvakadaro izvozvo. Saka anotanga kukusvotesa, anenge achiti haatodi kutaura newe. Achitoseka. Kuseka? Ko baba mukuru varipi izvozvo? Uchiri kurimandi. Vakatongwawo here nyaya yekushungurudza vana? Vakaramba, vakati handinambomushungurudza. Mukadzi wacho obva vamirira mukoti. Vakati vanga usipo. Asi mwana musikana akanga ari panoita kuti vese varitu vaishungurudza, vaivashungurudza. Zvichira kuti vanhu dare harina kuda kutora umbo hwemwana, kuti mwana chauti ini ndakaona vachizviita. Because iye anototaura zvese, anototaura. Saka isusu chataitarisirawo ndechoti dare raifanira kutorawo kana mwana vonzwawo saidi remwana, nekuti mwana naivo ndo vaigara vese. Because uyu mombe even history yese yekuzofa kweuyu anotokuudzai. Saka it means kuti neyekuabviswa kwavo kwese anototaura. Saka ipapa hatingamboti alright, dare racho kana rakati 2 years, but isusu hedu kwatiri hazvina hedu kutiitira mushe. Zvichida kuti iye zvinezvi makutarisana kana kuti makutarisira kana kuti matarisana nemhosva yekuponda mwana. Asi yakunetsa zvakare nekuti mwana wacho ari kunzi akapondwa maDNA zviri kungopiringishana mukati imomo. Asi ivo vakataura here zveshuwa kuti mwana vakaisa musaka? Zvichida mukoti kana kumwe kunhu kwavakanga vari vakataura zveshuwa kuti vakaisa mwana musaka? Vakabatwa kuSouth kuti chakaisa mwana musaka. Vachiti akanga afa nei pawakazomisa musaka? Unzarohwa nezvidhumbu. Mashoko aungade kutaura Mary, tinokuona kuti ndiwe uri kufamba naNomsa, uri kumira naye. Mashoko aruda kutaura nekutambudzika kwamuri kuita imimi pamusoro penyaya iyi ndeyekuti kudii? Chandinongoda ndichongoti kune vacho vari kuita nyaya idzodzodzo dai vambotarisawo vazviisa mutsoka dzaNomsa wacho, kana kuti iri hama yako iri mwana wako uchiite izvozvozvo, kana kuti waitirwa izvozvozvo unozvitora sei? Ndokuomerwawo kwatikaitwa. Tinenge tiri pane vamwe tichiratidza hedu kufara, but hazvina kutiitira mushe. Even life chaiyo chaiyo vafanana neni kana iye Nomsa wacho. Muno muZimbabwe macho isichasemete kuti tikufambira nyaya dzemwana. All of a sudden paitwa madelay machi, we are not working. Hakuna kwatowana masource of income ekuti tingati tiri kushanda kana kudii. Saka kana vakarambawo vachiti delay as it is, isachazoti toita sei kana kuti todii. Saka amen, amen, amen. Kwangokumbirawo kuti Mwari ndiye aitewo kuda kwaakapindirawo panyaya yacho, nekuti tega hatichagoni, hatichakwanisi, ende tadzokawo toita vana tega. Saka amen. Nomsa, chaungade kutaura tiri kuona kuti samai ngezvawataura zvekuti zvinobata, kuti wakati chimbondiratidzai mutumbi wemwana wangu, woona kuti hauchatoiti apa, hausi kuziva kuti saka ndichamuviga rini. Ndangotaura kuti kana pane anokwanisa kundibetsera kuti zvinhu zvacho zvemaDNA zviite, kana zvichikwanisa kuitika fast zviitike fast, aonake kuzorora vasatambura nguva yakareba. Handi nyore kuti mai vafirwe nemwana, asi kuzogara makore usina rinda remwana wako ari kunzi akafa, zvinhu zvinorema. Zvinhu zvinorema kuti unoenda kuti chiregai ndione mwana, woona zvacho zvauri kuona hazvitarisiki. Nasi uno mustudio tanga tina Nomsa naMary vari kufamba vatambudzika pamusoro paBaby Princess uyo akashaya makore 2 apfuura nanhasi achingori mumochari. Zvinhu zvacho mabudiro azviri kuita iko zvino DNA test yakatorwa yobuda ichitaura kuti mwana haasi wake, asi pozobuda futi kuti DNA yatorwa ndeye mwana mukomana. Vangabatsirika sei? Tinoziva kuti kana muri ikoko muchizivawo kuti vanokwanisa kubatsirika sei kuti mwanasikana uyu akwanise kuradzikwa,
akwanise kuzorora. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Tisangane zvakare muzvirongwa zvinotevera.